Chakabvunduka panguva ino we saw yesterday our reverend utaona she vachinatso kudhamba mutungamiri wenyika yeMaZvilambo Mnangagwa pachena zvatikaona kuti kunyange naBombshell Geza akabva atotora aiwa radio clip aiwa yake utaona she ndobva atogadzirawo another post akati the fight is still on. Zvamuri kuona izvi zviri kusapotwa nautaona she zvekufight against aiwa the Zimbabwean leader panguva ino ndo chokwadi ndo zvatiri kufamba nazvo. Saka mashoko mudanjiro pana rubo subscribe like out of the bell icon. Tivina paende ibibisi mabanyira chiti. Boom. Ref utaona she. Dump Emmerson Mnangagwa. Some few day utaona she came out defending ED Mnangagwa. But today he jumped out of ED's sinking ship and joined the Geza revolution. In your dark days, friends are few. ED was warned about these people. So much muda panapa atokonzi aiwa ED has been dumped aiwa pachena aiwa nema supporters aitino kuti yesterday na 8:30 tino kuti Bombshell Geza official handle yake yamuri kuona iyo akatoya akaita another post aitotega iye utaona she wamuri kuona kuti anozikanwa kuti is an ally wa ED Mnangagwa achiti makomrades nyaya ndiyo tomorrow no looking back. Let's view of the streets. Mnangagwa must go. This has been blessed by God. Thank you Rev Utaonashe for your solidarity statement. It's for every Zimbabwean. Let's stand up against corrupt rule. Ndo mashoko anobuda panapa tiri kuona kuti nyakuna Bombshell Geza afema mashoko akati ndiko kwatiri kuenda cheko todze mafunguro enyu ndoti kudii pamusoro aiwa kwemashoko anoitaurwa panapa aiwa nautaonashe achiuya achiita oppose kune mutungamiri wenyika. Tudze mafunguro enyu kudii pamusoro pechiti kwechi kuna comment section yedu. Tudze mafunguro enyu, subscribe, like, hit on the bell icon.